Wakambonzwa ere matauro anoita vamwe vanhu ekuti hanzi ini handisida kuenda kuchechi because handidi kunyengedza Mwari? Naturally anotanga ari correct, anoda Mwari kana kuti anotya Mwari munhu anotaura kudaro. But the truth of the matter ari under attack of the devil. I want you to notice something. Ukanzwa munhu achiti handidi kuenda kuchechi nokuti handidi kunyengedza Mwari, he is under attack seyaJudhasi. Ari kuitwa drive away musin, asingade kuitwa drive to the Lord God who can deal with sin and help him to bounce back. Zvanzi handidi kuenda kuchechi nokuti handidi kunyengedza Mwari. Iye tinofanirwa kuenda kuchechi nokuti whether uri kunyengedza kana kuti hausi kuziziva zvauri kuita, nyasha dzacho anadzo dzekukuregerera ende dzekukusimbisa to bounce back and recover and stand again. Handidi kuenda kuchechi nokuti handidi kunyengedza Mwari. Saka ukasaenda kuna Mwari wacho oramba uri ikoko nokuti inzwaka, the truth of the matter, ukati handidi kuenda kuchechi handidi kunyengedza Mwari, uri kuti I would rather stay with the devil till nda right ndozouya. And I want to warn you and help you, the devil will never make you right. Ungatoita worse mumentality iyoyo. Pese panonzi nemunhu handidi kuenda kuchechi kana kuti handidi kuenda because handidi kunyengedza Mwari, ari kungotaura kuti I am staying with my devil until the devil makes me right. And I want to warn you and help you, the devil will never make you right. Even your mindset, iri kukudza kudaro, maybe the devil hapana, it's your thinking, kuti I cannot go back to the Lord because I have messed up. That thinking is already corrupted. Nokuti nzwaka, ukati handidi kuenda kuchechi, handidi kunyengedza Mwari, uri kuti I will stay with the devil until I'm all right. Then I'll go back to God. And the truth is, the devil will never make you right. It's better you come to the Lord and the Lord deals with you than to let the devil deal with you